Papa Isabel tisati tanzwa nawo dzenguva 10:30 ndiri kukumbira kuti mungoudza mhuri yeZimbabwe kuti ndechipi chiri kupisa chamakawabatira nhasi ozokunzwai mushure menawo. Ndini nyaya yekuzaka yemwana komana ane 7 years akapiwa kiti nambuya nembwa yekunzi mwana wa muzukuru wangu izvi ndaunopfuwa ndezvako achizvitora kubva kumba kwa amai, kumba kwa amai vababa vake, kumba kwa mbuya. Zvazoonekwa kuti zvipfuwo zvakapiwa vanhu izvi ndo zvanga zvine dambudziko pamusoro pedambudziko riri kuitika pamusha uyu. Kuurawa kwazvo kwakakonzeresa kumba kwa mbuya vacho. Ndine nyaya yevana vari kuchema vachiti ivo amai vavo nababa vavo vakaroorana vakagara vese, asi baba vavo vakafa. Amai vavo vachibvasara vari vapenyu. Amai vavo vari kutora boyfriend vobva vaisa pamba, asi pavakaisa boyfriend pamba akauya semunhu ari kuita zvekushandira. Muchida kunzwa zvakawanda mhuri yeZimbabwe rambai makabata pachimuti regai katinzwe nhau mutundu watonga pabodzi kana nambia nalusingo solo mushure menhau Papa Isabel vanenge vakudziboshongora 28 minutes to 11. Asi gogo wafa? Gogo Oh. Kan mamulaga iwachitwanga alikubarwa alusingo solom musololo wanyika comrade Mason Munangagwa vakaziga izili mamulawo abo ibali igunjira mukati iga commission ya health service commission antomwe aya public service commission. Last days vakachefana kuzotarisa chirongwa chechizvi kuti mwana ukuchika nengari mwana wadobona kwairi ambo bakupi kwako kusina mwana asozoenda nzire kuuchikwa Kagwende Gerald Edward Makono Engogot Mbengwa Josephine Kutuya atomwe amesi kuswele uchipedza kuitaura variko kwandonzizo ndakatozouchika kuti chibare kwano wakati igaremo yabo imipati njira wezge mambo kube irusumpo wakati mambo sasa wakati